Mapurisa vari kutsvaga information ingabetsera kuwanika kwemwanasikana anonzi Alana Topo ane makore 12 ekuberekwa achibva paRatherdale compound muShamva akashayikwa musi wa28 July 2021 kuma11 dzemakuseni. Alana Topo akashayikwa mushure mekunge aenda kundotengesa maponde neshamwarisikana yezera rake muShamva. Vari pakati pekutengesa vaviri ava vakasangana nemurume wavasingazivi aiti anoda maponde ekutenga kumining compound yake iri pedyo neShamva. Murume uyu akaenda naAlana Topo kwaaiti kumining compound kwake vachisiya shamwari yaAlana Topo muShamva Town Center. Shamwari yaAlana Topo yakamirira kwenguva refu uye kwava kudoka dzave kuma5 dzemanheru. Akadzokera kumba akandoudza mai vaAlana Topo zvose zvakanga zvaitika. Nyaya iyi yakazomhanarwa pazetarap Shamva apo pairi kuferefetwa. Alana Topo akashayikwa akapfeka sketi yebhuruu ine masports eblack uye top yegrey ine malines eblack. Akanga akapfekawo jaketi yegrey uye mapush epingi. Pachimiro tingati Alana Topo musikana mutsvuku mutete ane hurefu hungasvika 1.4 meters uye akanga aine bvudzi pfupi. Kana pane ane information ngaabate mapurisa epaShamva panhamba dzinoti 0662137357 kana investigating officer constable Tinargo pa 0774823781. Tatenda.